Tinokukwazisa iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unokati ngangoti tiri muHarare, muoutskirts eHarare, paSolar Farm, mugwagwa unobva muHarare kuWestgate takananga kakuChinhoi. Dambudziko ratisvitsa kuno ndiro rababa vamuri kuona vari kurudyi kwangu avo. Gumbo ravo rakabva nekuda kwekudimurwa nehove. Zviriko here izvozvo nhai hama dzangu? Naizvozvo toda kuti vatipe nhau iyi zvizere tinzwa kuti zvakamira sei. Ava ndimama tichanzwawo zvakare kwavari kuti vanenge vachiti kudini pamusoro pedambudziko remurume wavo. Asika patinotaura nhau dzakadai so tinotarisira rubatsiro rwenyu mhuri yeZimbabwe, rungave rwemari, rungave any support yamunokwanisa kupa kumhuri iyoyi, nekuti baba vane gumbo ava, gumbo irori riri kuda mishonga, havachakwanise kuzviriritira kuti vakwanise kunge vachitenga mishonga iyoyo vawane raramo semararamiro avaita kare. Rangu setandinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Lamek ndinobva kunyabhira mapurazi ekumanyabhira kuno vabereki vangu, vamwe ndo vari kumabvuku, vamwe kodu mabvuku nokumbare. So ndaiva ndiri muchairi mukuru pano paSolar Farming. Ndakazogurwa gumbo iri shure ndarohwa nehove pagedhi. Marohwa ni? Hoi, fish, mabhirimu yayo. Ndakandikonza ndine sugar diabetics, fit sugar diabetics. Ndakandikupira mvura. Mvura yamaronda akaramba kupora manje. Vandazvino kuparinyata ndakagara 2 months ndahafu kuparinyata. Ndiri kuparinyata vandabuda ndadamura gumbo. Ndadamura gumbo ndikauya kumba ndikazogara 3 months tiri pamba sikashande. Mungu bhazo nditsvagira basa rekuita. Izvo zvakuita security guard pamablueberries ndipo pandinoshanda. But ndashanda kudaro dambudziko revanhu vanoshereketa hatisi kupera, rikuramba richindivinga kumba usiku. Izvo kutaura kunoku ndakazobuda pamba usiku ndichitorota kuti ndikubuda mumba, ini ndiri mumba, vandajambiswa nepawindo. Musana wese wakatozara maronda musana wese. Ndadaro ndabudisa nepawindo papa, vandaenda kuno kumwe kwaipinda nembwa pamupande umwe muwakidzani wangu. Vandapata kubuda kwana ipapo kuti ndiende kunext room. So vandadzogogodzera mukomana kuti ndo ziri pano panze pano, but panze apa panga pane vanhu vanga varipo vakadzi 4 varume 4. Vanhu zvinhu zvavanga vakapfeka zvacho hapana munhu aitaura kuti aiva mahaidside chete kuti handiwo. Saka inini nzira dzavaitaura kuti ndifambe nadzo mandakadzikona kudzifamba kusvika kwaedza kusvika kumakota past 1 usiku ndipo pandakadzogogodzera mukomana kuti kunini ndiri panze nda kupinda mumba. Mukomana akati ko muri kuitei panze panopa? Kuti ini ndabuda nepawindo panze pamumba. Iye kuti achipinda mumba nepawindo vasakoniwa vasaramba. Saka akazoita zvichisimba zvekupinda mumba nepawindo papa ndakabuda napo. Vanovhukinura dhoo mukati. Vandazotakura kupinda mumba. Kwakuona nguva dzekuti achi 17 past 1 usiku. Ndizvo zvakaitika musi wa9 mwedzi uno October uno. Pashoko yavo so ndinoda kutozvinzi reZimbabwe mundibatsirewo kuti ndinoda kubatsira kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka.
chitiko checho chakaitika hacho mudzimai asipo angaenda kumaginarwe so ndo dambudziko ratina waneshapa iri. Muri kuti imimi makarara mumba? Kurara chapo. Ndo pamakarota ndichijamba nepawindo apo vatatobuda dzishwa mumba vatasangana nemarume hope dzakave dzichokwadi. Hope dzanga dziri dzechokwadi kuti ndikurota but chakandisumudza mumba manje chakati chauti chii chakandisumudza mumba ndichibuda pawindo nekuvhura windo ndikazozviona ndapanze ndafesana nevarume 4 nevakadzi 4. Saka kuti tingati isusu pane vanhu varoda kuti vakujoinisei uroi? Ndo zvandiri kutoona ndo zvitoripo nokuti inini kuita kwakadaro inini upenyu wangu wese ndane gore rinodarare 53 years ndabarwa inini asati ndasangana nedambudziko rakafanana neroro. Ndakashanda mukumaadha kwese kupi nekupi makambani akawanda ndakashanda but zvepano pasola zvandinetsa zvandinetsa. Ndakatumira hove yekutanga ndikasvika gumbo rikadambuka ihove yakandirova yakandi. Hove iyi yaive iri pai? Hove iyi ndakauya nechikafu ndichiendesa chikafu chenguruve nekumwe kunonzi kugrower site ndokuendesa chikafu chenguruve ichi. Saka ndasvika pabomugedhe sopa pana gadhi ndida kuti ndisaine kuti ndakatakura 105 bags dzechikafu ma50 kgs 105. Ipapo ndo pandakazi gadha kuti achiverenga gadha kuti alright go chikafu chakakwana ndidai ndala ndichikwira patractor ndikuona fish iri pamberi apa fish yabva kupi gadhi uyaona. Saka pandinongedza kuti fish gadhi ona fish iri apa yabva kupi ipapo vyangodai somuso mvura ndiyo yakapisa nese mamukuona iri gumbo ndoona kasva zvakanyanyisa kuzadambuka maronda ese mukuona ndekuzvura. Ndisi kuzvinzwisisa imi makaona fish iri pasi pakakabva papanaka iri menyu. Saka pakukuya ega gati yaone fish iyo yakatanga kufamba ichidaiso yapinda mumvura chifutubat paive nemvura futubat itichiti. Saka tadaro manje gadhi pokuti gadhi ona fish iri apa iri ndimwaya mvura iyi ndiyakandipisa kusvika ndaane shuga. Kuchipatara makanzi mune shuga? Ndine shuga ini ndisati ndarwara ndaane shuga diabetes. Saka vakatsanangura here kuchipatara kuti ukama hwefishi neshuga diabetes uri papo? Havana vakangoita zvavo zvavakaonewa vakati tichikuita izvi zveshuga chete kuita zveshuga chete ndo zvazvikwanisa kuti sei kukurapai zvimwe zvese zvavamakutaura hatipo ipapo. Ko makambofambawo here mega kuti mungoti zvakamira sei? Tiri kufamba zvakawanda but tsanango dzacho dzakadzika dzihombe handisi kubatsirwa kuti inyatsoziva kuti apa ndipo chaipo patop 10 apa. Saka imimi zvakaitika muri paprice pano ndo pakuitika kuti mubude futi nepawindo pano? Ndine pano futi. Saka which means problem iri pano. Ndokasasa ndatsvaga imimi kumusha kwenyu ndekupi? Ndiri kumusha kuti tobva Malawi kwachief kudedza kuchief Tombo. Okay, pandokwamakakurira here? Aiwa inini ndakakurira muno but havana mai nababa ndokwakapo asi baba ndowakashaya. Makakurira muno muHarare here? Muno muHarare muno. Ndodambudziko randinaro neshamba iro. Alright. Imbomira henyu makadaro tanga iyi? Zita rangu ndonzi Ranganai. Ndokupira mutaurisi. Zita rangu ndinonzi Ranganai Chireka. Pasolar farm. Urwere hwababa hwakatanga vachiti vari kubasa vari patractor vachiti ndaona fish yanga chitonge iri kufamba mumvura ndabva yandimwaya mvura kubva ipapo ndo pakatangawo dambudziko ravo rokubuda zvimatuza ndikamboenda navo kuchipatara ndaenda navo kuNyabhira hospital clinic vakatiti endai kuhospital kuparire Nyatwa ndabva ndaenda navo kuhospital kuparire Nyatwa vakabva vanzi ishuga tavabata shuga saka imimi uchitodzokera kumba ivo takutoita sei takutokwanisa kuti tivape mubhedha kubva ipapo vakaita mwedzi wese vari muhospital ndichienda every day
vaikwanisa kundibatsirawo vanga vari vanokwa mainini wavo ndo vaikwanisa kundibatsira pachipatara. Saka zvinhu zvanhu zvakangondiomera panguva iyoyo. Murungu akazobatsirawo mari yekuti vakwanise kubuda muchipatara. Vakange vakubatirwa zvishoma nezvishoma mari iye kusvika yakapera mari iyoyo. Saka dambudziko iroro harisi kupera pavari ringoramba ririko. Dambudziko rokuti vanongoti pese pese vanongogona kungofizuka nyangwe vari kagara pabasa vanogona kungofizuka odonha. Nyangwe inini ndikabuda vanenge vachingokwanisa kungodonha vozongobatsirwawo nadhokta. Asi munofunga kuti chikonzero chii chaizvo chingave chiri kuitika? Apa dambudziko riripo ndorokuti takungoti pamwe maybe shuga iyo. Saka mari yekuti tiende futi kuhospital pari zvino handisokwanisa kuti ndiwane mari yekuti ndidzoke clinic nokuti chiremba nekuti mungataure nezvechipatara asika imimi kungoti hove inonzi yaonekwa pachena yotoadira mvura wobuda nepahwindo imi muchiri kuenda kuclinic. Tingati munoona rubatsiro rwekuclinic? Kuclinic panenge pasina rubatsiro asi kutoti zvinenge zvakutofamba. Saka mari ndo yandisina. Nditone dambudziko rokuti ndigone kuwana mari yokuti ndigonewo kufamba kune vabatsiri. Dai ndagona kubatsirwawo. Dambudziko riripo randinaro randiri kurarama nemurume wangu wandinaye rakakurisa dambudziko racho zvokuti ndakatoremerwa. Hama dzawo hadzikwanisa kundibatsira. Hapana kana mumwe chete anouya kuzondibatsira asi kuti vamwewo ndo vanongogona kungondipawo dhora zveapo neapo kuti ndigone kubatsirika. Saka ndine dambudziko rakakurisa. Kana baba ava hama dzawo hadzitouyi kana mumwe chete anouya kuzondibatsira padambudziko iri. Imimi kumusha kwenyu ndekupi? Kumaundarweni. Kupi kwacho? Kwachigango. Alright. But hamuna kumboedza kutsvagawo rubatsiro here kubva kuhama dzenyu kuti mubatsire murume? Kuhama dzangu vanotaura kuti isusu kuti tifambe, murume uyu ane hama dzake. Saka mangwana zvinozoita kunge pachabatwawo dambudziko rekudzinza kwawo zvinenge zvakuzonetsa kuti posei musina kutitsanangurira. Saka ini ndakangotarisira kuti vana vavo kana vachinge vauya vachakwanisa kuuya kuzoti tibatsirane tifambire tiri pamwe chete. Saka vana vavo havasi kukwanisa kuuya kuti tigone kubatsirana dambudziko iri. Saka zvinhu zvakatondiomera panguva ineyi. Vari kupi vana? Vana vacho vari kumazowe. Muri kuti vana vavo asi havasi venyu? Makawana baba vaine vana vavo. Ini ndine vana vangu hatina kuita taita mwana tese. Alright. Saka rubatsiro rwamungade baba panguva ino rwakamira sei? Ini ndikangoona rubatsiro rwekuti nditeke Actrofit neProtafen. Zvinobatsirei izvozvo? Ndio mishonga inorwisa kuti shuga iite sei idzikire isashute maningi kukwira mudenga. Asi munonyazobhiliva kuti mune shuga here? Apa review yandichaita muna December muno ndo ichazobuda pachena futi. Ko imopo pano sepafamu kudai hapana vanobatsira vechivanhu here? Hapana. But kubva zvatanga dambudziko renyu makamboenda kune vechivanhu here? Pano vamwe vatakamboenda vechivanhu vokutanga ndokutanga nekupedzisira iyo akanditi dambudziko ririko iri ndiri mudzidzamengu kati toita sei kuti ripere dambudziko iri. Hapana kubuda mhindu zvakanaka panangozisiyawo zvakanaka. Kusvika iko zvinhu zvakosangana nerimwe dambudziko futi nokubudiswa nepahwindo iri manje ndo hazina mira zvakanaka. Ndo chirongwa chatinacho kamuzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Mati munonzi mukomani? Lamek. Tina mukoma Lamek. Nhau mainzwa yavari kukurukura vanoda rubatsiro kune vanobatsira vese. Tibati nhamba dzedu ndidzodzo idzo. Kana muchikwanisa kutipa rubatsiro tiyamureka mhuri iyi yatambura vanoda rubatsiro. Kana tichitaura nhau yerubatsiro tiri kutaura kana tichitaura nhau yerubatsiro tiri kutaura zvakasiyana siyana. Tiri kubvira pamari chaiyo kuti vabatsirike. Tiri kutaura nhau yemishonga yavataura. Tiri kutaura vacho vanobatsira vangave vechivanhu vangave mapostori. Basa hero vedwe batsirai mhuri yatambura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ameno mama mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe.
mashoko angu ekupedzisira ndinongoda kutiwo mhuri yezimbabwe ndibatsire dambudziko guru randiri kusangana naro. Vangawo mapostori angakwanisa kundibatsirawo dambudziko irori kana vechivanhu, nekuti dambudziko iri riri pamba pandiri kuraramira. Saka ndakukumbira kuti dai ndagona kubatsirwa, mhuri yezimbabwe yagona kundibatsirawo pachiitiko chiri kuitika mukati memba yandiri kugara. Sei muri kuti riri pamba penyu pamuri kurarama? Ndiri kudaro nekuti ndiri kuona ndo pari kuita kuti murume wangu abuditswe nepahwindo ini ndisipo, saka ndakuona kunge dambudziko iri ndinaro pamba ipapo. Baba, mashoko enyu ekupedzisira kune veruzhinji? Veruzhinji maundibatsirawo nenyaya yatataura panopa yekubudiswa nepahwindo iyi, nekutsvagawo mari shoma shoma yekuti ndichiwana kutenga mari, kutenga mishonga yangu ana Actrophiz neProtafen, ndo chete zvandinazo chete. Asi tisati tavharisa chirongwa, sekufunga kwenyu imemi, dambudziko riri kudzinza kwenyu here kuti riri pamuri kugara? Dambudziko riri pandiri kugara pano. Imemi makaberekwa makawanda sei? Takaberekwa tiri 8. Vamwe vari kupi? Vamwe vese tasara 3 chete, vamwe vese vakapera kufa vese. Tasara 3. Isu akomana 2 nemusikana 1 chete chete. Imemi mamuro wechingani mukubarwa? Izi ndakandiri wechi6. Wechi6. Saka vakashaya ndeve kumusoro kwenyu racho wekupasi? Ndo kumusoro vese. Okay. Vakatosiya mhuri dzavo ndidzo dzandiri kutobvisirawo maschool fees futi. Saka mari yangu kuti ndichitenga ndingeda kutenga mishonga yekuchipatara manje haisi kukwana manje nemari yandiri kutambira pano. Vabereki venyu vakashaya? Amai ndo varipo chete, baba ndo vakashaya. Iwo mama uri kumbotiwo chine nhau iyi? Munhu akura, kana mukataura naye nyaya apa so anenge achitokotsira, saka hapana kutaura nini. Saka tingati mumhuri yasara imimi muri ndimamukuru here? Ndamukuru. Ndimamukuru. Dambudziko rakunangana nemi mukuru. Vadiki kwamuri mati madzimai kana kuti pane mudzimai nemukomana 1. Mudzimai nemukomana 1. But inini maonera ndakuita dambudziko renyu kana paina taura ndezvomudzinza menyu zvinogona kunge zviri zvechokwadi, nekuti imimi maita munhu wechikuru, zvichireva kuti kana vabereki venyu vakabata-bata zvinonangana nemukuru mumhuri. Tombodzoka kune vakashaya, vaishaya according neage here kana kuti vaingoti? Tikati ava vese vakushaya kwakaita vakuru vese ava iasima. Maasima ndo yakavauraya vese. Vairwara neasima? Uzote sister akafamba manje akazongozviba makumbo aya. Ndokushayikira futi. Ko ipapo ndo pana ndichida kunzwisa kuti kufa kwavakaita neasima vakafa according neage yavo here kana kuti vaingoti achifawo uye achifawo? Aya neage yavo because vakatotora nguva tairi kugona kutora zve3 to 4 years umodona, 3 to 4 years umodona. Asi vaita nezera here kuti mukuru ndiye anotanga? Vaingosanganisa kuti watanga mudiki kouyawo mukuru kozvayawo pakati, ndo zvakaitika. Saka imimi mazira munoita baba venyu vanga vakachena zvakadini? Ni baba vangu kuchena kwavo kunotonetsa neshapa, anga ari munhu wenyau, aitamba zvinyau zvezvekuti aitakurwa pauswa apa achitotamba munyau muground. Saka munhu atonetsa kunzwisisa kuti hapana zvakasiyira munhu, nokuti inini hanabve ndajoinawo nyau idzodzo. Asi kana paine zvavakabata zvinogona kunge zviri zvakunetsana nemi kanhasi uno? Ndo mafungiro yangu, pane umwe akatondiudzawo kuti ndo zvitoripo, motodzigadzirise izvozvo. Alright. Awa, tinotenda. Ando chirongwa chatakati nacho mhuri yeZimbabwe tongai tinzwe. Kana chizvitaura izvi vazhinji vanoti madhirama hazviko, mira uone kusvika zvasvika mumba mako ndopaunozoona kuti aiwa nguva yemadhirama yakapfuura kare kare. Tinotozviona mamuvi ana Jackie Chan. Isusu mamuvi anonyorwa muZimbabwe ndechokwadi hapana nguva enyambo. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Saka nemune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai ndisingakanganuka kutenda Shumba Diki Edwell ngakabata mushina wedu. Chitaiwa zvaonekwa Shumba, rambai makadaro.
Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.